Mamukaira maposi. Handidi kutombozvinzwa zvamuri kunditaurira izvozvo. Muri kuita basa rekufambidzana namaitino muchiita chifambi chenyu. Muchinyepedzera kunge muri kunamata. Muri munhu waMwari kuti chiimi wokunyepera vanhu muchiita zvekudanana nevanhu muchechi. When you go to Nineveh, you're supposed to go with approach and good approach. Ukaona wakaipa achifamba munzira dzakaipa, mutsaudzei apinde mune zvakanaka. Handiti? Murukunyepa muri kutama neshoko raMwari imi. So when you see me ndichifamba nemunhu wakaipa, don't look me like ndakaipa, you know? Mukona? Mabasa enyu amurikuita ndo akaipa ipi. Apa matova kuNineveh apa. Matopotsa road. Hapana. Makutoti munyingidza pamabasa enyu asina kunaka ipi. Nanga yekuTashishi. Kwete zvamunoita Nineveh kwamoenda akusiku. Sirizvo Bhaibheri chairo ndinoriziya. Zvamakutuudza izvo. Mukuziva Bhaibheri ripi mama? From A to Z ndinotoziva. Right, pane pakati panana T pamusingazivi. Bozi moziva ku A to Z ka. Pane pakati apa paroti dzokugurira apa musingaketa apa. Bozi kamuchiza A to Z ka. You suppose you don't know W. Never. Usandiite kunge ndisina kuenda kuchikoro iwe. Chikoro chipi chacho? Ndakadzidza. Ndikapasa. Good. Makadzidza standard 6. You learn standard 6, but you not learn heaven school. You're supposed to go to school, heaven school. Kana Bible school. Kana zvanyaya unoenda kuBible school. You know, mama. Kuti tuma kuenda kuchikoro manje inini. Aiwa, murambo yavanguka. Murambo yavanguka. But jairire mani kuzvara kunorwadza uko. Makazvara denga iremi. Imakazvara mwana wenyu kwenda kuzvara denga. Baba ibi muite mushemi. Makundisaiza manje. Ipapo mai pakupfekedzana masaizi. Pakupfekedzana masaizi ipapo ndo paka. Boss imi zvamuri kuita manje ka. Mangonzwa nyaya yaDavid. Handiti kuti David akanorova uyu Lucifer uyu. Handiti nedombo David aitove busy kutora Mwari muchitaura zvemuBhaibheri zvenu. Teererai kana munhu waMwari achitaura. Handiti David aifudza makwai aJona. Handiti ari kumakwai. Handiti ka ndiri kufambisa munzira yakanaka. Handiti muri kuona uyu Rakabi. Rakabi ndiye anga ari mukadzi wa Mozisi wokutanga. Rakabi pakaita mukadzi wa Mozisi wokutanga. Zvapinda papi ko pachifambi chenyu apa? Tinoda kuti timura mabatana anoita chechi. Ini ndinoda kunangana nenyaya yamaitino vamuri kudanana nawo. Maitino mune rudzi nawo ere? Tikata kuenda pachikaranga chako. Mune rudzi nawo? Rudzi rwangu hamunei narwo panyaya idzi. Ndiri kuda kutaura kuenzanisa. Hamusi kuda kuenzaniswa nene kuti mune chifambi chenyu. Iwe munona materi. Makamboya ere pachechi apo ndikati ambuya ndikuda musaga imi. Hamukona manje. Pakanzi Moses unganza makwai, zvipfuwo nevanhu vakaramba ndimimi. Pakanzi Moses unganza zvipinde mungarawa. Ndatsvaka kuti ivo vanhu vakazoramba kupinda mungarawa ndevapika ndimi. Ambuya ndimi akaramba kupinda mungarawa. Sekujairira kwamunoita mwana wangu kamuchimuzvarisa. Hapana zvamuri kunditaurira. Hapana kana zvamutaura mahumbwa muri kutaura. Nawo yamaitino iri kufamba sei apo? Ndakakuonai muna maitino makawadza kaZambia. Zvichirevei? Maitei namaitino. Chiwanza kaZambia. Muri tu musanyabera kukanuka. Sacha chatusara mafurutsu kapo. Kutoronga. Bozi mu Eden. When you go into Eden. Aitawara kuendesa ndiani? Imi. Ngatoenda. Madhimoni ngatoenda kana madhimoni atoripo. Makati inini ndoda kutondiendesa. Imukaenda ere. Makambonitorere. Imukaenda ere. Makambondiendesa. Saka musaita nyaya dzamusina proved. Handiti famba ichitanga nyaya dzamunogona kuzofambira. Aiwa kana mafamba nengoro yemoto ka musaburuka muchipinda mungoro yemvura. Pindai mungoro yemoto munayo. Manje mukapinda mungoro yemoto zvamanzwa kuti kwanzi ngoro yemoto yaponja mwakutoburuka. Ndo zvamuri kuzama kutaura. Saka jakwe zvamuri kuita izvi muri kutamba neshoko raMwari. Aiwa apa maenda kunotora lawyer. Iyi loye pano pasi. Isu toshana ne loye heaven. Amukona. Musaita loye yenye. Iyi loye yenye ndeye pasi. Amona. Manyepera Mwari. Mati kunasangana kupana Mwari. Tikunasangana ku heaven. Ku heaven ndako manya notonga mabasa edu eri mamuri kuita. Mabasa eri mekutora nyaya dzaka muipisa munhu waMwari. Amopona. Enyuka kwete kuti mabasa eri. Mabasa eri mandapi? Ari kuita na maitiro. Enyu aya muri kuita kuya kuzitonga munhu waMwari alaitwa nana. Api? Amuri kuita. Alaitwa nana mabasa enya. Apa kutochika Mwari kwete kuti ya, ipapo munofana kutanga kutya Mwari. Motya vatumwa vake vakatumwa panapo. You suppose? Kutadza pamupa uMwari manje. Vachitadza vatumwa waMwari wacho. Kutadza kwa muri kuita kutadza. Matadzikwa nani? Muri kundikumbira nditadze rini? Muri kutotadza imi munomboziva here kuti kuraiti kwangu kuna Mwari ku left kuna Satani.
ndikakupatsana Satani ndokukandira imwari pindura wariwana papi ku left kuna Satani kutojairira mai vangu baba imi mada kutojairira mai vangu apa mukuzonda mai vangu era mukuzerenda mai vangu era mukadzi wakadla muchero hamuchandinzwa kurema tikadzingwa mubindu nambodla muchero iyo zizvi waita chiru chemunyu wacheuka namboita chiru chemunyu ino vanhukadzi ndimi muri kutoita zvine pane urongo kusingadi mwari kwamuda kuita kana imi ndimuri kuita urongo sara namai vako uchandiporesa kana kuporeswa iyo siyana nemiyo jairira mai vangu kamuchidaro vari kutaura nemi muri kufamba sei ine handishandisi pawa rangu ndoshandisa pawa reheaven ina handitobutye pawa renyuwo futi kana zvadai apa raundi ita wait mawedzi remove your hand no remove your hand no handi munotana namai vangu muri kufamba mai vangu achitaura nemi kuti zviite sei mwararamba aiwa mwari wani kana wangu aramba wakuti mufambe kana wangu aramba imi baba imi usandibata panoyera mani